what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Chirongwa chatinokupai chirongwa chatiri kupai nhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko. Hachisi chirongwa chevakange vakabata pfuti chete. Tinoziva kuti nemi vabereki vainzi Povo tinoziva kuti Mujibha naChimbwido vane basa guru ravakaitawo panguva yehondo yerusununguko, nekuti ana mukoma kana vachitaura vanotaura kuti dai vanhu ivava vakanga vasipo hondo yaigona kuvanetsa, hondo yaigona kusapera. Nekudaro tiri kuteedza matsimba ewese ane chaakaita mukurwira nyika ino kuti mumwe nemumwe anoshuvira anodokwairira asiye nhoroondo iyi. Haisi nhoroondo yake chete, asi nhoroondo yakakosha kumhuri yake, kuvazukuru vake, pamwe kunyanya nemhuri yeZimbabwe, kuti vagozivawo kuti aiwaka nyika ino yakauya nekudeuka kweropa. Nekudaro muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, tibatei, tinouya ikoko togara pasi totaura. Nhasi tiri kupi? Tateera nekutsvaga rimwe gamba rehondo yerusununguko. Regai tigare navo pasi, tisanyanya kutaura zvakawanda, vataure vega mafambiro avakaita kubva muno nekwakaendwa nepavari kusvika pazuva ranhasi. Baba makadi? Ndiripo makadiko. Ayo, tiripo isu hamene mimi. Ndinofara chaizvo. Handitika. Zita randonyanyoziva, toda kuti timboribvisa toisa parutivi. Todzokera kunotaura nemukomana. Mukomana wandiri kutaura naye zita rake rizere ndiani? Enda akazvarirwa kupi, kunzvimbo ipi? Inini ndinonzi Hoyini Samuel Bhila. Ndakazvarirwa kunonzi kwaGarawa. Mambo Garawa. Kuchipinge. KwaMakoho. Vanoziva kuchipinge vanoziva kwaMambo Garawa. Ndiko kwandakazvarirwa ini. Mai vangu ndio kwa Nkomo. Sekuru vedu Nkomo vanga vane purazi KwaMakoho. Baba vangu vaishanda kuSouth Africa vachienda vachidzoka. Saka ini pandakazvarwa igore ripi? 1952 October 28. Ndakasiwa kwasekuru kubva ndine makore 5. Kwasekuru uku ndakatanga kuita mabasa akawanda ndiri mudiki. Ndo pandakazotumirwa kundotanga chikoro kunonzi Makoho Primary School. Vanga vari ticha vangu ndimainini vangu, munin'ina wamai vangu. Mai Mulambo, nguva iyo vainzi Ivy Nkomo, vapenyu variko kwaMutare uko. Ndo vakatanga kundifundisa yainzi Sub A. Makore iwayo kwanga kune Sub A, Sub B, Standard 1 up to Standard 6. Wapedza Standard 6 woenda kuForm 1. Saka kwaMakoho ndakaita Sub A, Sub B kusvika Standard 4. Ndichigara kwasekuru, ndaipfudza ng'ombe ndabva kuchikoro, ndaipfudza mbudzi. Sekuru vangu vairapa.
ndaifamba navo vachichera mishonga yavo yekurapa vanhu vanopenga, vane pfavi, vokudyiswa, zvakawanda wanda zvairapwa nasekuru vangu. Nguva iyoyo ndakadzidzawo zvakawanda, ndichitevera tractor tichidyara chibage, isu tinoti mabonore pachindau, isima mabonore. Izvo zvakandipa kuti ndikure ndiri munhu asingatyi basa. Baba vedu vakazovaka musha kuChisumbanje 1965. Pandakavaenda kuholiday kumusha wedu munyowani kuChisumbanje, handina kuzodzokera kwasekuru. Ndakabva ndaita standard 5 yangu paChisumbanje primary school. Chisumbanje yakuita mbiri negreen fuel. Asi nguva iyoyo tanga tiri kumasure chaizvo chaizvo. Saka munhu aiti kana ukaita standard 6 ukapasa, wairemekedzwa mudunhu rese. Uyewo ndingati ndimbokutaurirai education system yanga iri kunguva iyoyo. Maitanga standard 1 muri 200. Pamaizosvika ku standard 6 munenge maybe matova kuma 40. Kwanga kune system yainzi bottleneck system, whereby every level ukabva standard sub B kuenda standard 1 vafeira vanobva vasara. Mukasvika mustandard 5 kuti mwende mustandard 6 vamwe vanobva vadropa. Yainyanyodropa vanhu standard 6. Vazhinji vaifeira ende nzvimbo wanga usingaiwani kusekondari. Asi ini ndandiri chikwapuro. Ndanga ndiri chikwapuro zviya zvokuti ndakatenga uniform ndisati ndatoenda kundotsvaga nzvimbo. Nokuti it was automatically nzvimbo ndaigona chikoro. Saka mustandard 6 ndaitichwa nababa mudiki vakarora mainini vangu vainzi Mr. Chikwanda. Mr. Chikwanda vakaenda kumarking, vadzoka kumarking yestandard 6 vakachinitaura maresults kuti wakarova chikoro mwana. Tiri vashomanana, vazhinji vaibva vasara imomo. Ende vaisara imomo nguva iyo vaitoenda kutamba muchongoyo, vachiita mashavi chichi. Saka imimi vanenge vakabudira chikoro ndimi vainzi maKristu. Vafeira vaya vaitoita zvemichongo izvo ndivo vainzi mahedhen. Saka sitaiendawo kuchechi nevabereki. Ndakazowana nzvimbo kuChikore secondary school. Munoiziva Chikore? Ndo zvikoro zvaiita mbiri kuChipinge. Chikore Mount Slinda, tozoya kunana Mutambara kuChimanimani. Ini ndakaenda kuChikore. Chikore masubject awanda zvakuda kuconcentrate. Ndakaita form 2. Asi ndakapindwa nemisikanzwa yamuri kuti mazuva ano juvenile delinquency. Saka it was not easy ndowane nzvimbo yeform 3 ndapedza form 2. Pandakaenda kundotsvaga maresults kundoona maresults angu ndakatarisa panotice board ndikaona zita rangu haripo. Apa ndauya netrunk. Handina kutombodzoka kumusha kana kudii, ndakabva ndaenda kuMount Slinda ndega kutsvaga nzvimbo. Ndakatozonyorera tsamba kumusha kuti ndaakuMount Slinda kutanga form 3. Apa yanga yatova ya 1971. Ndingati ini chikoro kutamba kwanga kuripo, asi ndaigona chikoro zvakadaro. Ndakaita form 3, form 4 paMount Slinda. Ndikapedza form 2 yangu 1972. Still after form 2 yanga iripo yekuti vamwe vanenge vatadza vaya zvapera. Vaenda form 3 ndo vaya vaigona. Form 4 ndo imwe yanga itori wese.
waigona kuti kukafeira form 4 hakusina kumwe kwauchaenda. Vanhu vatema vaigona chete kuita mupurisa, nurse, teacher kana kuti musoja. Usina upinda ikoko hakuna rimwe basa rawaiita. And uyo nguva iyoyo vairemekedza atinoti white collar jobs. Kana uchiita rimwe basa uri builder, uri carpenter, ainzi mabasa epasi-pasi. Nguva iyoyo ndo yataiti colonial education system. And uyewo vashomanana chaivo muarea vaiti vapedza form 4 voenda kuform 5. Ndingati munharaunda kwaigona kuita munhu 1 kana kuti vaviri vatatu. And vairemekedzwa chaizvo. Asi vanga vaitawo secondary maform 4 mama kutobatwawo zvakanaka kuti ndo vanhu vakadzidza ava. Saka ini ndakapedza form 4 1972. 73 ndanga ndatova school leaver. Ndakaita salesmanship. Ndikati zvigonu ndingogara ndisina zvandiri kuita. Ndichimirira ma-results ndakaenda kuHarare, ndikaenda kune ainzi Universal College of Commerce kuGazaland, kuHighfield. And nguva iyoyo kwanga kuri kutanga kuona inonzi town. Asingaizivi. Saka ndakatoona ndiri mukuru kuti ndiri muHarare. Kuona tara. The boy from Chipingi. Tara nemagetsi. Ndakatoona ndiri munhu wepamusoro chaizvo. Ndakaita salesmanship yangu 6 months ndikapedza. Ndapedza salesmanship ndakadzokera kumusha kuChisumbanje. Ndagara basa hariwanikwi. Ndo panga pachikutanga masupermarket mapurazi akunzi Ada yainzi Tilco nguva iyoyo. Saka ndakaenda kuTilco, murungu akati iwe unoita une salesmanship. Zvanga zviri zvinhu zvihombe kuoperata till iyi. Wanga usingaoni munhukadzi patil achiti ari kuitei. Aitengesera makastoma. Tisu tatiri pamatills manje. Nguva iyoyo waigona taitambira $7 pamwedzi. Imba unenge uchigara mahara, uchirara zvako pasi apa, asi uri mukuru. Till operator. Saka ndakashanda kwaMutema. Vanoziva kudhuze nokuBirchnough Bridge kwaGoko, kwaane Middle Sabi. Yakunzi Middle Sabi izvozvi. Ndiyo kwandakashanda kusupermarket. Ndakazotransferiwa ndikaenda kuChisumbanje kudhuze nekumusha kuTilco supermarket. Ndakashanda 1973. 1974 ndakaita yatinoti move on. Ndokutsvaga basa retemporal teaching. Ndakawana nzvimbo yetemporal teaching kunonzi kwaGarahwa. That time kwanga ndaenda kwaGarahwa ndakatakura pamusoro about 20 kilometers netrunk. Teacher. Kuenda kundoticha kwaGarahwa. KwaGarahwa kuya tairara pabonde apa. Angari headmaster angari munin'ina wababa vangu vainzi Mr. Albert Bhila. Ndiye vangari 2 brothers nababa vangu mumba mavo. Saka panguva yelunch taienda kumba kwaheadmaster nemamwe maticha tichidya patable apa. Kana vana vachikora vakatunzirawo huku musi iwoyo tinenge tichifara chaizvo. Kana kwakuma 4 4:30 taenda kurwizi kundogeza. Asi manje uri teacher zviya zvekuti wanga uri munhu ane chiremerera muarea. Nekuti ndakaita temporal teaching zvakandipa mukana wokuti ndiapply kuita teachers training. Mount Cylinder yaita zvese teachers training, nursing ne form 1 to 4 ne primary school. So ndo pandanga ndaita form 4 zvakaita nyore kuti ndiwane nzvimbo ye teachers training.
ya 1975 ndakatanga teachers training muna January. Nguva iyoyo kuMozambique kwairwa hondo. Mozambique ne Mount Slinda iri kudhuze nekuborder. Saka munenge muchinzwa muchiona zvinoitika, vamwe vaibva vachienda kundonwira kuMount Slinda kuIspunga Bhila kuMozambique vachidzoka vaidyidzana veMozambique nevemuZimbabwe. Isu hatina zvataiziva kuti chii chiri kuitika, chataiziva kuti kuri kurwa hondo uku. Because nguva iyoyo tanga tiri kuma 20 years old and so on. Hondo tainzwa kuti kuri kurwa hondo kuMount Darwin. Muno muZimbabwe. Okay, kuMount Darwin. KuMount Darwin kuri kurwa hondo chichi hachisi chinhu chataiziva kuti chii hondo. Tainzwa kuti Frelimo iri kurwa hondo kupi kuMozambique. Tapedza first term yeteachers training. Second term ndadzokera muna June ndo patakanzwa kuti Mozambique yaita independent. Independence in Mozambique was June 25, 1975. Saka munoziva vana vadiki ndingadaro zvangu majuvenile anoitwa excited nezvinhu. And uyewo waiona ndege ichitsvika paIspunga Bhila. Ispunga Bhila was a district town yeMozambique. Saka zvakatipa kuti tiite maimagination akawanda mumusoro umu neeji yedu kuti Mozambique yatora nyika iyi. Iwewe manje waiti kana wafunga kuti zvino kune vanhu vakaita zvakati vakandiitira zvakati, apo ndikaenda paIspunga Bhila ndikatora pfuti yangu ndodzoka munomu ndotangana naheadmaster yakundorova musuyo. Ndo zvanga zviri musoro medu. Kana kuti ndofunga tikasvika kuyoga tichaendeswa kuzvikoro tichaitwa zvakati kuti tizive kuti hondo chii. Hatasingambozivi kuti chii chinonzi hondo. Zvineiwo tiri palunch pachikoro apa ndine shamwari ainzi Valentine Mabhumbo. Ndofunga ariko kumarondera ndaane nguva sandamuona. Takagara palon tabva mudining palunch tikati shamwari kuri kurwa hondo yakapera kwaita independence. Tadini kuti tiendewo isu. Hazvina kutora nguva tatofurirana zvatopera izvi. Tikati zvinotoita sei? Tikati ngatiende tindotora mbatya. Vamwe pavanodzokera kuchikoro uku toisa mbatya dzedu musingi. Vanofunga kuti tiripo. Vamwe vakaenda kulanji sitatotanga rwendo. Takafamba 75 July 3. Tafamba. Ndofunga zvakatorera 2-3 hours tapinda muIspunga Bhila. Saka ndingati vanhu vakapinda nokuEastern border uku. Ndini ndanga ndiri teacher anga ari kuteachers training wokutanga kucrossa. Saka kune kwataichengeterwa takatanga tiri 10 11 ichikwira daily. Pane anonzi Governor Dori vamunoti governor munomu. Akauya kwatanga tichichengetwa achibvunza kuti waita chii. Ndobva asvika pandiri ukanzi ko waita chii ndikati ini ndaita teachers training. Saka kuMozambique teacher anoremekedzwa zvisingaiti vanomuti professori. Maona zvikanzi ndi professori. Alright. Kwanga kuri kuma5 uya kune iwe professori hande kumba kwangu. Taenda kumba kuyeka vana vake varipo mateenager akati iwe ndoda kuti udi takatoita dinner. Ndoda kuti iwe utiche vana vangu chirungu. Wosiyana nezvo zvamuri kuita izvo. Utiche vana vangu tozoenda kuBhila chichi ndikati alright zvakanaka. Ndadzokera kune vamwe. Zvineiwo takusvika kuma50. Ndobva takwidzwa murori ndikati zvaGovernor Dori izvi ndezvake. Takakwira kubva kuIspunga Bhila kuenda kune imwe temporary camp inonzi Machazi.
tiri kumachazi manumbers edu vanhu vakaramba kuchiuya every day pamachazi apa ndo ndingataura vanhu vashomanana vamungaziva vana the late brigadier Rungani tanga tiri tese ipapo uyu ainzani geza anga aripo pane umwe comrade vakawanda vakazoguma kuarmy vachiita zvakasiyana siyana maveteran tanga takuwanda tiri pamachazi paya zvino taitorwa semarefugee kwete kuti mauya kuzorwa hondo because taisupportwa neunited nations. United Nations yaisupporta marefugees saka vanhu vakuwanda apa panga painzi pamachazi ndo pakazondoestablishwa camp yainzi Chibavava yamuri kunzwa nanhasi. Ndakaitazve rombo rakanaka apa nekuti Chichangana ndinomboedzesera kwedu Chichangana kudhuze kwamahenye kuya tinotaura neChichangana wokwabhila machangana. Saka tanga tiri pasi peFrelimo takapiwa watinoti commandant wamunoti commander wokuMozambique ainzi commandant Matsinye uyu aitaura Chichangana zvikanzi pane here anoziva Chichangana anozoturikira ndichitaura ndikati ndiri pano saka chikafu chaisvikira pamachazi toenda nacho nacommandant kuChibavava camp ichikura. Ipo panapa ndo pandada kuti tichinyatsonzwisisa kuti vanhu vakarwa hondo vaya vakabva nokupi uyewo sei tichirespectana sei tichinzwisisana. Pakaita zvirwere zvatisina mbogara takaziva, pakaita kushakwa kwechikafu apa vanhu vaitakura atinondi mabhambu taiti masengere kugadzira mibhedha mabharaki neuswa paChibavava ipapo. Iniwo ndichibvawo kuna namatsinye tichienda nechikafu tichidini. Saka ndo pakatanga kuti vanhu vazikanwe kuti kune vanhu vaakuuya kuhondo kujoina Chimurenga. Makomanda mazhinji vana comrade Mjuru zvese zvaitikira kuZambia. Uku kwangu sina kana wokuti ailinka nevanhu kuti vazive kuti chii chiri kuitika. Taiita zvokunzwa nenews. Zvineiwo nechinzvimbo changu chiya ndakabva ndanzi inini ndichinyora mazita ndofunga tikatsvaga mumaarchives mazita evanhu vaiuya kuhondo ese vaiuya nokuChibavava ndini ndainyora. Kwaivakwa ainzi mabharaki vaigara vanhu vaiswa mumakambani masection chichi pozoti ainzi maposto zvimba zvidiki ndo zvaigara vatungamiriri vehondo. Nguva iyoyo ndo pakauya macomrades vari trained vanga vakubva kuZambia manje kuuya kuchititaurira kuti hondo chii tiri kuitei. Saka inini ndakaitwa waningati company secretary ndiri muposto. Tanga tine zibhuku zihombe munoziva mabhuku aya anonzi maledger book. Wauya wabva kumusha wauya muposto mangu muya ndonyora zita rako rokumusha ID number ndo pawaizotaura kuti ndoda kuzonzi comrade Hani. Ini ipapo ndanga ndatochinja zvokuti hoini Bhila zviya hapasina. Ndakutonziwo ndakazvitiwo obey Dzingai. Dzingai kutaura kudzinga varungu. Obey zvinoenderana nemitemo yatinoimba iya. Obey all orders at any given time. Saka ndainzi obey Dzingai. Kana wauya ndokunyora zita rako rokumusha saka unoda kunzi Hani kuti tichaona mabhunu ndonyora
waisiya zvitupa zvako, kana une wachi yotosara imomo, kana une chiitwa unatwo manecklace zvosara imomo. Uchibuda imomo watova tichatonga mabhunu, akusina zvokuti Elias chakuti uku kwese uku unotozikanwa satichaona zvokuti unobva kupi kuchipinge, unobva kwamurewa, akusina. Ndo saka munoona kuti akuna comrade aida kuziva kuti kumusha kwako ndokupi, kana zvanhasi zvokuti hai uri chana chasekuru ukangopinda mastructures ndiridziva, kwanga kusina izvozvo. Ndo matangira atakaita. But chakanetsa ndechekuti vamwe vari kufa nzara chichi, and uyewo kune vamwe vaikundikanawo ipapo vaiitawo adventure yekutiza kudzokera. Asi wapinda mazviri, ndo zvinonzi nechirungu, there is no turning back in a revolution. Ukatarisa kumashure watotengesa, you'll be stuck in it. Vaya vakatrainwa vachizoya manje, tanga tinana vandichaziva comrade Matsinye, no sorry, Tsana, comrade Tsana na comrade Liwayo vanga vakatrainwa, vanga vakuuyawo mbijana. Saka zvaiitwa manje ndezvokuti macomrades vaiswa muzvikwata vachichidzidziswa manje kuti hondo chii. Nditi changa chisiri chinhu chekuti unoita adventure, changa chisiri chinhu chekuti wasvika kumusha uchaenda kundotsvaga vakadyisa ng'ombe munda menyu. Hondo unofana kuziva kuti muvengi wako ndiani, shamwari yako ndiani. Waziva izvozvo, hatisi kundorwisa ganda, hatisi kundorwisa muvengi wako, tiri kundorwisa system yese. Hazvina mhosva kuti wari kufamba naye ndiani, ndicomrade chete, comrade ndicomrade. Saizvozvo takadzidziswa kudaro, tadzidziswa kudaro nokuti hazvigoni kuti upuwe pfuti kutanga kubata pfuti kudai usingazivi kuti uri kuda kundorwisa ani. Uyewo zvinewo tainzi isusu matambudziko amuri kuenda through aya achapera tatora nyika. Izvo ndo zvatakadzidziswa, izvo ndo zvakapinda, ende zvinokupa shunguka kuti kana ndisina chokupfeka ndichachiwana uko. Uyewo kwanga kusina rusarura kuti uyu mukadzi uyu murume. Kana tati ngatisimudze apo tese newe ngatisimudze. Uyewo munozviziva kuti tichibva kunoko makare kare kwanga kusina munhukadzi aipfeka trousers, kwanga kusina. Asi tava kuhondo uku aimhanya sei, aisimudza makumbo sei achijamba fenzi asina trousers. Saka zvinhu zvakatopinda matiri kuti kupfeka trousers hachisi chinhu chinoshamisira. Tabatana kudaro takuziva chatinorwira, ndo patakatanga kuchisarudzwa vashoma tichienda kutraining kwakasiyana siyana. Iniwo ndichiuya pandiri pano muna January 1976 ndo pandakasarudzwa kuendawo kutraining kutembwe camp. Kutembwe ikoko vanhu vazhinji vanga vakucrossa tangata ma-thousands vakawanda vaibva kuma-secondary school, kuma-teachers training, and patakasvikawo kutembwe takasanganawo nemagrupu ekutanga anga abvawo kuuniversity, vana comrade Mutsvangwa, vana comrade the late Zororo Duri, vachimuziva, may his soul rest in peace, nevamwewo vandisingachaziva ngabva kuuniversity. Asi chakada kuti netsei ndechekuti vanga vaitanga kare hondo iyayi vakaona sokuti ava vanhu vakadzidza ava vauya because nyika takuda kutora nyika kuti
Saka pakamboita kakusanyatsonzwisisana ipapo. Yeah. Not knowing kuti ndo pakatozotanga kuexpanda hondo. Hondo yaiperera kuna ana Tete, tinoti Tete province zvichigumira pana Mutoko apa. Asi pakazotanga kupinda vangabva kuzvikoro tese yakatanga kuchidzika zvichidzika kubva Mutoko Mutari zvichienda kwatoti Gazaland border neSouth Africa ukuwo Zipra ichibvaono uku zvokuti hondo ndo payakatanga kuchipisa ipapo. Gore iroro 1976. Pane mamwe politics dzanga dzaitikawo dzekuzambia chichi idzo handingazivi but vakazoguma vabatana varwi verusununguko ndo pakazopinda vana the late president Mugabe zvaitikawo vamwe vaipanduka vamwe vachidini zvimwewo izvo asi hondo haina kumira zvokuti yakatoramba ichitoendera mberi ndo kwakazotanga kubuda ainzi maliberated zones zviya zvokuti kune dzimwe area dzekuti hakusina murungu anga achasvika. Saka iniwo ndakati ndaita training taitrainwa atinoti ma-AK rifle amunoona akabatwa nevanhu kana vanenge vakagadha dzimba aya pane rifle inenge ine 1 barrel pozoita imwe pemabara apa inoti parrrr poita inoti pa ndodzataiti ndeyanga iri basic training. Munoona apo muri kuona apa musono uyu uri panapa patraining papanga pachiita nzara yekuti ichi chinenge chapanapa ichi iyewo unenge wadai mazvona zvairwadza ipapo ndakatrainwa nemunin'ina wangu anonditeera saka maiti palunch maigona kuenda palunch mosvika moita line mopiwa wokuisira mangai kapu yemangai wotora kapu yemangai yawaisa mumaoko mofamba uchidya kudai mondogara muzvimavharanda wakadai wodai ndoona munin'ina wangu ndiwe handini muchimuka 4 am kunomhanya zvasina zvokuti ndine nzara ndine chii and maigona kurara mokrola muchikrora muchinzi mhanya krola chichi pamwe uchipinda mune uriri unoziva uriri ehe pamwe zvasina zvisiri nyore tapedza training manje mochideployiwa kuti uenda uku uenda uku uenda uku uenda uku zvineiwo munin'ina wangu akadeployiwawo kupi handizivi haana kudzoka akafira kupi handizivi anzi comrade Gringo rekumusha ainzi Amos Jabulan Bhila iyo imweyo saka maiti kana mapedza vamwe vaisarudzwa kuspecializa pfuti hombe kune pfuti dziya dzinoridzwa tiri kuheroes yeka inonzi dzinenge dzapfuti hombe dziya idzi saka kwaisarudzwa vanhu vaispecializa ini ndakasarudzwa kuspecializa mubhazuka inonzi bhazuka RPG7 ndo randakatrainwa iroro vamwe vangu vatoenda ndapedza training yebhazuka vakati right iwe taakukudeploya kupi yainzi guru sector iyo tichibva kutete tinouya tichidzika kusouth taakusvika takanangana murewa Mutoko pamberi papo Nyanga bhesi racho rinenge riri mubhodha rainzi guru saka yainzi guru sector ndadeploya saka maitangira kusvikira pabhesi remozambique mochizoiswa masection of about 15 10-15 section imoenda kwakati maarea yakati saka ini pakaita rimwe dambudziko rakaitika pandirekuti bhutsu ndaipfeka size 11 hakuna kwaiwanikwa manje
Zvikasaka iwewe umbodini umbomira. Vaitumira shoko mukati umu kuma-section. Tina comrade kunoku anoda bhutsu size 11. Shoko rofamba because zvese zvaidhonetwa zviya zvimwe zvaibva kuHarare kunoku zvichiuya dzakazoguma bhutsu dziya kuma-10 pairs dzauya zadyariwa. Apa hapana anopfeka futi size 11. Hapana ndega. Dzauya bhutsu dzangu dziya dzaandapfeka. Tapinda. Tapinda. Saka hondo zvainoita munofamba usiku. Mobva panapa. Kuitira vateereri vanonzwa zvandiri kutaura izvi. Tiri kuno kuHoughton Park. Kudhuze nekwaZindoga. Mofamba kusvika toti kwaSeke kana Chitungwiza usiku. Masvika kuya usiku ihwo munobvunza, munoenda muchinoka kana kwaSabhuku kubvunza kuti hakuno kwakamira sei. Kana zvanzi no kwakanaka mobva madini marara. Shoko rofamba kuti makomrades vari muno kuseni vana Chimgwido Mujibha vouya nechikafu. Maona kana zvichiita manheriwa momboimba masikati mukadya chikafu kuseni masikati munoswera makagara. Kana vanouyawo vamamishamu vanouyawo wani havauyi zvokuti zvizikanwa kuti muri papi. Madaro manheru mofamba futi. Hapana anenge achiziva kuti muri kuenda kupi, muchaenda kupi. Saka mune area yenyu amunenge muchidini muchioperata. Muchidyidzanawo nevane vari kumberi kwacho. Saka zvaiitika ndoda kuti muti zvino imi mairarama sei. Ndoda kuitaura zvaiitika kuti taidini tichirarama sei. Munenge muna commander PC weSecurity na medical officer newe logistics. Medical officer anenge ane medical yatoti medical kit. Medical kit munenge mune basic medical requirements, bandage zviri basic. Kana munhu akuvarawo kana akaitawo headache kana akaita DMO uyu. PC political commissar ndiyo kuti manhero vanhu vakauya ndiye anenge achiimba chichi Comrade Obey vakafa panapa vakaenda next book zvonzi nhasi vari kupi Comrade Obey anoti haiwa vakatochinja vaya vakushandira kwamutoko. Hazvitaurwi kuti vakafa munozoita mariroka. Hazvitaurwi mazvona. WeSecurity ndiye anoenda kumberi ondoona kuti ko zvakamira sei chichichi. Commander ndanoti itai zvakati. So ndo zvimwe mashandiro ataita. Kana muchifamba mukaona makudo akagara akadai. Mega munotoziva kuti hakuna chakanaka. Asi makudo munobva maziva kuti hakuna kuri right. Mukaona nyoka dzichiite yatinoti mating nechirungu hakuna kunaka. Uyewo maiti mukasvika muarea maitanga kutsvaga masvikiro kuti kwakamira sei kunoku. Vokutaura kuti kunoku kwakamira zvakati, musaita cheupombwe, musaita zvakati. Asi kana pane wani wenyu aita izvozvo zvinonzi hazviitwi, ndo pamunoona dzimwe hondo dzokuti hamuzozvidi. Uyewo pakaita mutengesi anotaura oenda kuvarungu otaura kuti tavaona nhasi mawo veterini vari pakati magandanga ari pakati moatakwa surprise munopera. Isusu zvataita ndezvokuti tikataurirwa kuti varungu kunoko kashoma hakuna dai relax. Asi vakati vari mudhuze taibva tatobuda muarea imomo. Munhu anga magandanga akasinganzi vatiza
yainzi strategic retreat kwete kuti vatiza singabvumidzwi kuti vatiza. Saka isusu tukanzi vanopfuura neroad iyi kuma9 ndo pataita rain manje ambush. Painenge akupfuura apa pane dzimwe pfuti dzainzi mota yekuti unoda robuda richindodonhera mutrailer mawo imomo ndo paishanda mabhazuka manje. Bhazuka raishanda pamatarget anenge aya kwete pavanhu ndo paishanda mabhazuka edipo apapo rangu inini manje. And wewe bhazuka ndo unenge uchitokudzwa kuti munhu ane chombo chedu chihombe muno ndiani ndiye uyu. And unenge une vamwe vanenge vachifamba newe. Kana zvakanaka unofanira kunge une pistol yako apo kuti in the event pane zvaitika you can use pistol. So takaita mabhettle akati kuti chikora changa chine makomrades api nakomanda wenyanga ari komanda ainzi comrade Pasi. Wandichaziva umwe ainzi comrade Hu handizivi kuti ari kupi. Vamwe vazhinji handichazivi mazita. Time yafamba ndi 1976 iyi. Saka apa ndoda kutaura mamwe maerrors mamistake anoitwa kana uchipiwa mutemo kuti itai zvakati kungangobuda kusiya zvamunonzi itai izvozvo zvino mubayiro. Saka isusu ndaioperata area yekunyanga uko taibva kunana Nyadoa, Katerere, Gwanyamwanya, kwaTsvitu, Chirimanyimo, Nyadoa. Saka handigoni kuziva geographical kuti ukabva apa woenda apa asi mabhuku ese iwayo ndinomaziva. Isusu tanga takaganurana neMutoko. Mutoko yanga iri Tete province. Yedu isusu ndo paitangira Manika province zvichienda uko. Saka taibva nyanga yese taikavha nyanga toyambuka Nyang'ombe topinda muheadlands zvichienda kwana chienda Mbuya zvichidaro. Saka zvakaitika ndezvokuti makomanda vamwe vanenge vari kunze uku zviri kuitika mukati umu havanyatsozviziva kuti chii chinenge chichiitika. Vanogona kuuya vopiwa maorders. Saka gore iroro 1976 pakanzi toda kuti tindorova Nyanga camp. Saka kwakauya vanenge vabva kutraining vaya vasati vamboona pfuti vanga varimo vese masection ese akaunzwa pamwe chete pfuti hombe dzakaunzwa. Ipapo tatina the late comrade Joboringo angari wesecurity. Maona ini ndandino bhazuka rangu iroro. Apa ndoda kutaura kuti munogona kuita zvinhu zvisingaitwi nekuti pamwe hamuzivi situation kuti yakamira sei. Musi wokuti tasarurwa ne last day yekuchizoenda kutarget. Noti kana muchindoreva camp pane inonzi recoilless rifle anoridzwa aya kuti kuheroes ekaya rinototi uyane vhiri uyane barrel uyane zvoiswa pamwe chete. Saka pamunenge muchifamba makati yakabata ichi ininiwo ndine bhazuka rangu ndine vamwewo vane uyu yakabata bhuzu ane bhuzu tozoti pamwe chete tauda kuchirova manje. Saka zvakaita kamusuyo ndezvokuti takatengeswa evening yekuti tichienda kutarget. Varungu vaziva kuti vanhu vaya vari kudini vari kuuya. Takamboti zororei kuti vese kuti vamboona kuti tichafamba sei chichi. Ndo patakatanga kuatakwa ipapo. Zvakabuda ipapo hazvitauriki. Zvinonzi zviya hazvitaurwi izvozvo taakuchizvitaura. Pakafiwa nokuti chakaitika ndechekuti futi hombe dziya idzi ane vhiri atiza nevhiri umwe zvasiwa ipapo uyu ane ichi ane maona. And kazhinji muchirwa hondo yakadaro daite kuti takaenda kutarget taitaurwa kuti hondo iyi kana tikarova gathering point iri pakati.
saka papa pasina gathering point yataurwa Ngazati yataurwa. saka zvazvaireva manje udzoka kwawakabva kuya kuMozambique kwamakabva kuya and pakamhanyiwa Yeah. ini ndakatozoguma ndatova nemacomrades 2 vane pfuti diki indine rangu bhazuka kusvika tazosvika after almost a week tazodzoka kuMozambique kubhesi kuya kuno paguru sector pandatava pabhesi paya ndokwatakadzoka tese uzvona and pabhesi apa pasingati because they were pursuing vachitevera apaiti kuti mugare for too long pana pachidini pachatakwa futi vakatisiyawo ipapo vakakuvarawo votorwa vachienda kundorapwa isusu angasina kukuvara ndopatanzi toita regroup toiswa mumasection tidzoke ndikati ini madii kumbonichinjawo bhazuka iri mumbopawo umwe vatarisi kudai physical vanhu vacho vadiki vakati hapana chinobuda dzokera nenaro bhazuka rako iri Kwemama urambire. haisi nyore Rairema. rinorema haisi nyore ndosaka ichiitika ndio weapon hombe kana muri musection maona zvikanzi hapana zvokuita dzokera nebhazuka rako taiswa musection 15 taenda pane kunonzi kunyanga uku panonzi pachirimanyimo vanokuziva chirimanyimo munokwira munotora 3 hours muchikwira kana masvika pagomo ipapo apa hazvichaiti kudzika uku panotogara vanhu vanorima mapotato chitsenza and so on and vegetation yacho miti yacho inenge yakadai zvia zvokuti munoswera makazvambarara munoonekwa mukaita saka muchirimanyima imomo hazvigoni kuti makwira mozodzika because idea ndeyekuti makwira mozoenda uko kwana dumba toswera takavata paya manheru todzika toenda kunana dumba kuya tochitanga maoperation edu manje takaita mabhettle akati kuti ndo mumwe musi tasvika manje muarea kunonzi kwatsvitu saka kana manga muchifamba wesecurity amuti masvika muvillage paanenge achindonoka achibvunza kuti kwakamira sei kuno mune makarara kakutombozorodza izvi andobva tazorora asvika anoka kudaro pane inonzi emergency whistle munoiziva pito inoridzwa nemapurisa iyai pito iyaya ndiyo yakashandiswa naNyati paakasvika panyadzonya inonzi emergency whistle kana pito yaridzwa unosiya zvese zvaunenge uchiita unotoziva kuti kune chaitika momhanya muchienda paparade inonzi emergency whistle saka tasvika muvillage umu wesecurity akaenda tazorora manje oenda ondonoka pamba anoka pamba murume uyo ari mukati uyu akaridza emergency whistle pakamhanyiwa because we associate emergency whistle nedanger maona komanda kuti aiwa mirekani tione hakuna kana chiri kumboitika chii tamira baba ati ndokuenda kumba kuya zvinganzi budai mumba umu vanhu vese vanga ri mudzimba budai andobva abuda murume uya ndobva abuda manje ende anga akapfeka mini brief iwewe waridza pito kunei vabuda nemadzimai hanzi hakuna nezviriko airidzirei saka munhu akadaro munoziva kuti aonesa afumura magandanga kuti anotizawo mazvona manje hazviiti atidzikisira akatorwa tikaenda naye bhuku rese usiku ihwohwo kwasabhuku uyu chii chaanga achiita zvikanzi ndo zvaanoita akambomwaya perfume pamasvikiro akabudirwa pane doro remasvikiro ndo zvaanoita tikati hawo hanzi ati saka nhasi uyu tichamurova zvokuti ega gore rino haarimi saka zvandoda kutaura pando zvokuti havanyadziswi magandanga kuti iwo unoita madiro ako
akarohwa Yeah. murume maona atagara tabikirwa tarohwa hondo dzedu daro then takayambuka takwenda tasvika kunonzi kwaNyakatsare tichibva ikoko tinoita kuenda kwachienda mbuya towards headlands kuyako taenda panonzi paNyakatsare. Pabhuku iri takaita blanda takaita 2 days tiri panzvimbo imwe chete mazvona and ipapo tatengeswa manje. Saka varungu vanenge vakagara mumakomo ekunyanga kuya vanoziva kunyanga vachiona namabhainokula kuti vanhu ava vakamira zvakati vane zvombo zvakati vachidii mazvona. Second day kuseni manje munoona mega kuti something wrong. Vanouya vane chikafu vanoisa chikafu waenda chichi vamwana anichimbwidwa vamwe uya vane majinzi anga akatengwa emadonation yakati kuma 11 zvakaitika ipapo ndege dzatanga kutenderera kudai mega munotoona kuti apa patoita hondo panapa urikuona yakuya achidai mahelicopter manje ari low uko vakudzikisa nemaparatroopers tiri 15 chakabuda ipapo votiridzai futi bhazuka kana ukaridza bhazuka rinobudisa flame uko inoenda 10-15 meters so hazvigoni kuti udai unotsva uko. Now because the helicopters were so low I managed to hit helicopter ngari ichidai kana munoziva kunonzi kupisira raenda rarova rechi2 takada kudai ndobva raramba saka takaenda kundoungana kuti vaone kuti chatatisa kuti moto yaubude chii. So patinenge tichidaro ipapo pandakaridza bhazuka vakabva vaziva kuti futi hombe irapo and ndingati nechirungu we are crowded maona helicopter dzinoenda inedzoka kubhesi kuchidi saka yakasvika votora anoti ma-explosives ma-explosives toti zvakaita fanika icho chiflower pot icho riri saga rinenge rakazara mabhaudhi zvipikiri chimomo mazvona ndobva yauya helicopter yakadonhedza ndakanzwa kurohwa muiri wese muiri wese izvi urikuona izvi zvichipinda anditi aya esaya aya akazobviswa aya after independence ranga rakarova apa rakagara apa maona itsinga rakarohwa panapa ruoko rwa haruchagoni kana kudai zvese ndingati muiri wese anyway ndagara ndobva ndaona anonzi comrade Ndumeya mupenyu ndagara pasi ari kudai ari mhanya tiza ane medical kit saka ndakadai 9 macomrades vatofa ini ndikati manje ndakutobleeda mwiri wese apa panapa mukona apa rakarova apa ipapa saka ini ndakati ndiri kufa manje timirai ndichiita slogan yangu noti kana ukafa uchikwanisawo kutaura waingotiwo pamberi nehondo kuitira kuti vanosara vaya vaitewo mweya so ndakati pamberi nehondo ndagara handisina chekubata kandi ndikachakwanisa kubata zvineyo kwakakurumidza kunyarara because varungu vanenge vachida kuexpecta kuti mucharitena fire hapasina ndobva ndati handisi kufaini saka dzimwe nguva ndosaka taibhilivha zvemidzimu izvi kuti yakwanawo nguva yakwana isati yewo yakwana haisati saka ndakafamba ropa kana richikupisa unofamba ndakafamba zvokubva pano ndingati kwazi ndoga kuroko
ndibva ndagara pasi pemuti ndatogara dzatova kuma1 masikati umwe comrade ndobva auya ari kudawo ndakagara pasi asvika pandiri akati ndiwe ndikati zvikanzi allright ndikati haana kugara pasi dai akagara takatogara ipapo ndikati aiwo chienda mangwana zita mchiri kuziva ainzi hu rekuhondo iwewe hu kana waona vamwe ndiri panapa mukandishaya isaidha ndabatwa kana ndafa akati aurati okamina achienda rakadoka ndiri ipapo and varungu vakabva vatanga kucollecta mabodies vanocollecta avo enyu pfuti zvese majinzi angaunzwa zvese vanocollecta and ndingati chakandiponesa ndechekuti kana kwanyarara havana chimwe chavachaita and havana mboitenderera vachisecha kuti chii ndobva kwanyarara kuti zii ndakadoka ndiripo ndikarara mangwana kuseni handochidini manje zvino kana warara ropa riya rakuchiti maunza akuti vha and maoko aya ndati tsingayerohwa panapa kudai handichagoni kudai ndakufamba ndakadai ndikadai pain saka ndoona kuti pamusha bhuku rese kwanyarara kuti zii hakuna kana imbwa inohukura kana chii ndakafamba kubva panenge pano kusvika toti kuelectrosales uko pakanditorera from 8 makuseni kusvika ma12 ndikafamba pana 10 meters ndogara panenge apo pakakwirira ndogara because ndikaenda apa handisimuki ndafamba ndasvika pamba pasabhuku paakandiona sabhuku akati ndiwo uyu ndakanzwa nezuro pfuti yako yakarira kamwe chete sabhuku handinazomboinzwa futi sabhuku ana Nyakatsare vaiziva mariro epfuti dzenyu zvanzakambasuka ndakaenza kamwe chete handinazomborira futi ndazvakaitika izvi chiuya kuno obuda neni muyadhi make kuenda kasango zvika ndinomwe wako ndakachengeta ruko iye ndiye ndakaona nezuro uya akachengetwa uko ndawaridzirwa ndobva ndiwaridzira gumbezi ndachivata papa uya nemawatermelon nombondidyisa right apa achicommunicata na comrade Ndumeya uya medical officer uya communicate I don't know how to muchitsvaga comrades ndine macomrades 2 akakuvara kunoko comrade huyu akati alright ndokundotsvaga imwe section kuti tine macomrades vakakuvara uko akazoti manje manheru ndobva vauya vakatsvaga chikochikari ichi chesimbi ndo kune matombo kunyanga kuya moiswa muyama muchikochikari muchiti apa pane vamwe ana chimbwidowo futi vakakuvara kuti comrade kandikwadzirikuka tichienda kuzoti usiku ndobva tipasvika pane kamwe kamba kari remote kwakati zii andobva vatanga kurapa apedza inini akatotanga kuti zviri kucheka t-shirt yanandakapfeka apa kukwatura ochitanga kurapa akainamira neropa akati ichi chigunwe ichi bho changa chakadai ichi akati tozochidambura tadini tasvika kuMozambique ichi changa chakadai kuita lusi tapedza kurapwa paya then section yauya yekuchiti ichitibatsira manje vakatanga kugadzira mastretcher bed nerwodzi rwemiti woisa matanda uko gadzira then manheru
takaiswa kukaita kandege inoti vanotora branches avaisa pamusoro pedu vombotiza maona. Saka manheru vodaidza mavillagers kuti uyai kuno macomrades tiri kuno vomboimba vapedza voti pamusoro iyi tinoda vana baba vakasimba panapa. Vamwe vese vaendeswa toda vana baba vakasimba tine macomrades akakuvara panapa. Saka toda kuti mutibatsirewo kudini kutakura maona. Macomrades vouya paya pamaiswa pastretcher bed votakura vachichinjana. Saka havakuzivi nokuti ndiwani chimiro chako chakadini. Vanototi munhu mukuru uyu, hei muhombe uyu, vachinzwa nokurema kwako. Ndo paunoona Kukosha, KwePovo, Kukosha vari kukutakura havakuzivi kuti ndiwani. Iwe uri kunyanga uku, uri munhu wekuchipingo uku, havakuzivi, muri kuona. Saka vatakura kudaro vanosvika toti ndoita futi zvanamutaura toti kuchitungwisa ndikwaseke. Vosiya usiku ihwohwo vodzokera kwavo. Morara mangwana vataura kuti vouya nechikafu chichi imune makavigwa uko. Chinotouya nomumwe comrade chikafu muchihwande kukupai kuti vasaziva kuti pane macomrades vakadini vakakuvara. Vakaziva manje munopera. Zvakaitika izvo for 1 week. Vachichinjana vatazosvika kune parwizi manje once tabira karwizi kako ndofunga ndikairezi kana kuti iri kubhodha. Ipapo taito utazo kudai matanda akaiswa kucrossa ukadonhera mvura waenda. Tayambuka. Ndo patakazosvika kubhesi kuya kwachitorwa nedzimota kuchienda kuchimoyo base camp yakazobombwa iye. Pachimoyo camp panga pane parirenyatwa kwaigara vakuru pesintini yesecurity kwakune mabhesi akawanda. Saka isusu tairapirwa painzi paparirenyatwa. Zvakatora ndofunga mamonths to recover. Vamwe vanenge vachiitwa maambitation vaizotransfer kuenda mutown kuchimoyo manje under Frelimo government. Asi uko isusu tairapirwa vanenge takawanda hatiita kutoseka tichifara tichidini kusvika ndarecover. Saka tarecover manje ikoko ndokwatanga tinana comrade Sekeramai ndovanga ari machiremba makuru. Zvino kuti doctor anouya nhasi ndio kategori yana nana comrade Ziso maona. Vakabatsira qualified doctors iwayo maona. Ini ndapora manje. Zvikanzi saka kwane vana vawanda vaiuya, vamwe vakauya nevabereki, vamwe vaingouya vaadventure achibva maprimary schools chichi. Saka ndo patakatanga education department. Nevamwe vainzi ana comrade Chitofu, angari director wange ainzi comrade Tsorai. Comrade Tsorai yakazofa pachimoyo ataki. Vana comrade Nameno Luli, vana comrade Besibangidza, vana Chitauro, vana vakawanda. Takatanga chikoro manje pachindunduma. Chindunduma was part of a base repachimoyo. Chikoro chatakatanga tasina kana bhuku kana chii. Takatongotanga tati vanobva kumusha vatiunzire matextbook ekumusha from scratch. Ipapo ini ndanga ndiri kuno kumunoti headmaster. Ini ndanga ndiri education officer. Equivalent to headmaster. Mazvona. And waitonzi mukuru wechikoro. Takachovha from scratch. Saka iyo chimoyo yakatorwa iri headquarters. Ndinawo mamwe mabhuku akanyorwa nezvaiitika ikoko nemapictures ndinawo. Then because hondo yandinotaura iyi it was in April 1976. Then muna November 77 rather, ndobva kwanzi headmaster wekuchibavava kwatakatangira kuya
amene wanga asiri kuwirirana nerimwe staff here ngauye kupi kuchimoyo zvanzi wewe comrade Obey chenda ndo heda kuchibawawa 1 week later chimoyo ndobva yabhomba yechimoyo inoda vanga varipo asi zvakazoitika manje ndirekuti vese vana vakapona pachimoyo papa nematicha acho pakafa maticha akawandisa andaiziva some of them vaitoda kutoenda neni kuchibava vakanzi muchazotevera anonzi director of education ngari muhigh command comrade Tsorai akafawo ipapo vamwe mateachers vana vechikoro vakafa ipapo vamwe akaremara ipapo and chimoyo yanga yakabata makategori akawandisa yanga iri headquarter commissariat security so vese vanhu vakabhombwa pachimoyo papa they had to regroup and also morally mentally vanga vachida kuitwa counseling which was lacking saka takazobvawo kuchibavawa kundo takaenda pane panonzi gondola tichibva kubhodha kuenda kuchimoyo we passed through gondola pagondola ipapo ndo pakazaya vekueducation tese ndobva takazosangana ipo paya kuchitanga kuita regroup kuti toita sei ese madepartment iwo anga ari pachimoyo saka education yakazonzi iende kutete province painzi pamatenje camp pamatenje apa ndiyo yaningati yanga iri headquarter ndo patanga tinana comrade Fei Chung the late comrade Munemo vanga vari research department ana comrade Mbisai ana comrade Chatonga tine vamwe vanga vabva kumauniversity kunana Sierra Leone chichi ndo patakatanga kuintroduce yainzi research department. This research department yakatanga to put together the new curriculum ne guideline and maticha iwayo maticha atanga tinawo vazhinji anga ari ma O level vasina teachers training saka we introduced teachers training tiri pamatenje ipapo but because of the security situation comrade Fei Chung vanga toni kamwana kavaibereka kumusanoko ainzi Chipo. She's now an actor in the UK. Vaitobereka Chipo tichibuda mubhesi kuenda kunzoku tichiticha tiri musango to produce our own teachers. Vana vakaenda kuintroduce inonzi education with production. What's called education with production is akuna subject inoonerwa pasi. Ndo pataiti education should emphasize or should treat my practical subjects as good as my white collar jobs higher, whereby chikoro chinogona producer chikafu chacho chotengesa extra to make money. Ndeve agriculture, ve carpentry vanogona kuproducer furniture ichikoro vachitoproducer furniture yekutengesa ve building same thing ve arts metal work tine vamwe vakutoshanda mumarailway vakaproducwa nesystem iyoyo and akusina zviya zvokuti iwewe academically you are a failure hauna kwaunoenda unogona kunga uri good practically and so on. So ndo patakati tauya munomu zvikoro zvedu isusu vana vatanga tinavo kuMozambique zvanga zvisingagona kuti they could just fit musystem yemunomu. We introduced my pilot schools education with production schools like Chindunduma iri kushamba Rusununguko iri kuBromley Mavudzi iri kuManicaland uko Nkululeko Matebeleland sema schools iwaya they were pilot schools the education with production
And zvinewo after independence ndakamboendawo kwakasiyana siyana, and then in the end ndakazodzokawo futi ku-Ministry of Education. And tiri ku-Ministry of Education, I was non-formal, and we were responsible for Mozambique and refugee schools. Saka, we used to hold workshops for my teachers based on my previous experience. Tichivaitawo in service, tichita workshop kusvika marefugee azodzokera kumusha kwawo. And then after that, the war veterans, we have helped without any doubt to make sure our party remains in control. We've done as much as we can. And also, vanobatsira mune zvakati kuti, but there's a lot to be desired kuma war veteran. I'm not even going to mince my words. I hope and pray the government looks after war veterans. Even ngatiti tingachaenda tichikampeni tichidii, we are old. We need to be taken care of. Also, the major thing chandinokumbirisa kune mhomo yema-war veteran, yema-masses emuZimbabwe, kuti respecta. Nokuti tine vamwe vanogona kunga vari zera revana vedu, vanotoona kunga isusu tiri vanhu venhando, vachiti vamwe vanotojoka nazvo vachiti ma-ovet. Hachisi chinhu chokutamba, uyewo kana pane kusanzwisisana inyika ipi neipi, kutaurirana kunenge kwakanaka. Chinhu chinonzi hondo hachina kunaka. Hondo kufa. Hakuna imwe interpretation yatingapa yehondo. Inini ndingati nema-injury andiri kutaura, ndinayo record. Muna last year 2025 January ndakaenda mutheatre ndichibviswa masharpnel amuri kuona. Muna August ndakapinda mutheatre kuSt Anne's ndikaitwa ma-operation padumbu apa kwesoko uku. Amwe maribata mariona ndinawo. Gore rino ndakaenda mutheatre, asi chiremba akati amwe haachaiti kuti tibvise. Saka ndinokumbirisa inini kuti dai tarespektwawo nezvatakaita. Kuchembera tachembera, asi dai hurumende yaonawo kuti taitwa looked after. Ndingati panhoroondo yangu inoenderana neniwo hoini Bhila, comrade Dzingai, ndingambogumira pano kwanhasi. Uyewo chekupedzisira, isusu ve-education, vakatanga education, we are regrouping, not for any other reason, but congratulating each other for having been here after independence, to be still alive. Tichi celebrate na veteran redu hombe mu-education, comrade Fei Chung, who has turned, I'm sure it's 85 this year. Imimiwo vepress ndinokutendai nezvamunotiitira. Imimi mukatipangidzira nyika yese our positive contribution, mungatidadisa. Tiri vanhu vakasiyana siyana, asi gwara tinaro. Tinoziva kwatakabva nekwatiri kuenda. Kwatakabva ndokwavakure, patiri kuenda papedyo. Ndichidawo kuremekedza madzimai edu mudzimba umu, vanotibatawo, vasina kumboenda kuhondo vanotinzwisisawo. Varume vemafellow veterans vechikadzi, vasiri ma-war veteran, vanofanira kunzwisisawo madzimai avo kuti kwavakabva vakaendawo ma-experience akasiyana siyana. Saka munogona kuti haaiti mukadzi uyu, teereraiwo kwaakabva nako.
Thank you. Comrade Dzingai, pani pamataura kuti munhu pavaenda kuhondo mamine bhuku rainyorwa uchinyorwa zita rako nenhamba dzechitupa uchibva watora rimwe zita rechimurenga. What happened to that book? Kusaziva nokuti zvaiitika ndezvekuti makembu aibhombwa aya haasi marecords ese aibuda. Chero kembu ipi neipi yakawanawo share yayo yemabombings nemarufu, asi kuziva kwangu marecords ese mazhinji anogona kunge aripo paHQ apo. Kune inonzi archives yepa ZANU-PF HQ. Ndinofunga vanawo mabhuku iwayo. Okay. Nekuti ndabvunza question nekuti matotaura imimi kuti mune munin'ina wenyu wamakazosangana naye kuhondo haana kudzoka. So vanhu vari kuona futi program inoyi vane dzimwe hama dzavo dzisina kudzoka, saka vakuitawo interest yekuda kutsvaka kuti hama yavo yakashanda sei zvichida bhuku, nekuti vamwe vachitaura zvinonzi muchienda vamwe havana kwanisa kusvika kana kutraining camp, vakafira musango, vamwe vakafira pakempi sekutaura kwamaita kuti vaipa nezvirwere, vamwe vaipa nenzara, vamwe vachizodzoka ndokufira kufront. Saka vanenge vada kutsvaka kuti hama yedu within the struggle yakatsakatikira papi. Saka dai bhuku iroro kuri kunzi riri available kana kuti material ichiri kuwanikwa zvinogona kubatsirawo chi? Nyaya inonetsa pano ndeyekuti ndoti bhuku iroro ratiri kutaura ibhuku rekembu yechibava chete, asi kune mamwe makembu naDoroi naDzonya kwaisvikirawo vanhu kunogona kunge kunewo marecords acho. Ndo zvandiri kuti marecords avanawo naavasina paHQ andingazivi. Uyewo ndine urombo kutaura zvandiri kutaura izvi. Ndine patakarwa isu ndakafunda kuchikore. Kuchikore uku pane mwana weimwe mhuri akafira pandakakuvarira inini, asi handina mvumo yekuenda kumhuri iyoyo ndichiti mwana wenyu akafa ndanga ndinaye. Handina mvumo iyoyo, handina, nokuti vachada kuzondopaona paakafira. Inini ndinofamba naye ndichiti authority yacho ndaipiwa nani. Zvinoda authority kuhondo comrade ako foti pamberi nehondo, waida authority here yekuti pamberi nehondo. Thank you. Zvazvinoita ndezvekuti mazuva ano zvawanda zviri kuitika. Uyewo muZANU-PF kutangira paHQ apo pane inonzi Department of Culture. Department iroro kana wakuzoita basa rinofanira kuitwa nedepartment iroro unonzi wapuwa mvumo nani. Pane vanoenda kuchimoyo, vanoenda kupantarwa kuti panapa pane musvikiro, panobuda vamwe vanomuka usiku vachidai kuti iwewe uzvitoro uchiti hora ndichadai ndiwani. Asi chandingakurudzira ndechekuti dai hurumende yati vese vane vavanoziva kwavaibva vakafa uyai mutiudze, zvopesiwa zvinenge zvakanaka. Imimi venhau ndimi munogona kuenda kuMinistry of War Veterans, munogona kuenda kuZANU-PF headquarters motaura kuti isusu matinoenda tichitaura nemacomrades vanoti vane vana vavanoziva pavakafira nemazita avo, madii kuti vaite come forward vachikupai mazita iwayo nekuti akafira kupi, and zvinondibatsirawo neni ndizive kuti munin'ina wangu akafira kupi. Matisunungura nekuti kana nematauriro amamaita it's a personal decision nematauriro amaita kuti handikwanisi kubuda pachena ndichiudza mhuri kuti mwana uyu ndakanga ndinaye asi akafira kwakati nekuda kwezvikonzero zvamabva maita semataura, uye mabva maitawo chikumbiro tichibatanidza tese tiri kuita basa iri, maovet macho madecision makers nesu vepress kuti matiri kufamba tiri kusangana nezvakadai so poitwa sei as a way forward so that family yekwaBhila iwane closure. Handitika aiwa vari kuzvinzwa nesu shoko iroro tichatonozvitaura nekuti nyaya dzakaita saidzodzo tiri kusangana nadzo zvakawanda, uye kunyanyawo zvakare nehama. Zuva rega rega comrade Bhila
ndinotofonerwa nevanhu ndakatozoti ini basa ramuri kundipa iri dai kuri kunzi mimiwe papapa hamuna kuenda kuhondo muri kuona chirongwa ichi maitondifonera moti naiwe Tapfumani chirongwa chauri kuita ndikutsvaga munin'ina wangu kanhingi akaenda kuhondo inini ndotangirawo chi ndotangira papi handitika asi tese tikaisa chi musoro chi pamwe chete nevana makabva navo sei kuMozambique hondo yapera vana vatanga tinavo ndinotenda nemubvunzo iwoyo munoziva kuti kwakaita yainzi Lancaster House conference iyayi nguva iyoyo kwakaita hondo dzakawanda conference iri on yekuLancaster and vakatrainwa vese vangari mumadepartment vaya vakaunzi ngatiuye tese tidini because vanhu vanga vatungamiriri vedu vanga vasina sure kuti maBritish ari genuine ini ndakatomboendawo kuborder kuti tipinde munomu asi ndakanzi na the late comrade Rex Nhongo iwewe wakakuvara dzokera saka tadzokera kudaro takagara nevana zvese Lancaster House agreement ikaitwa kukaitwa independence musi wa18 April hatina kuuya nevana nokuti taigona kuisa vana muKillingburg kusvika taane shuwa kuti shuwa taindependent ndo pakazoengedzwa United Nations kuripatriata vana vaya takauya navo yekunyamapandai tikauya navo tikakrosa tikaenda pachinunduma grupu redu isusu tikaenda pachinunduma vamwe vakaenda ndogara paNyadire mission iri kwaMutoko ya pachinunduma ranga riri sango, it was a farm. Vanhu vakatanga kugara mumatende ndokutanga kuvaka chikoro chiya from ground. Like I said, vanga vasingagoni kufita prevailing systems. Saka takatanga ipapo kutovaka zvikoro zvedu. That's how we started. Nditsanangurire maclasses evana. Andro vaiti matoto. Vana vaiuya nevabereki. Vana vaizvarwa kuondo. Vana va group ravo nemixture yavo vanga vari vana vakaita sei vachibva nemaangles api. Zvaitika ndezvokuti vana kune mhuri dzaidisplaced. Okay. Dzadisplaced depending neage yababa vacho. Because like I said, tanga tine mabase emadhara. Kwanga kune vana vaiuya nevabereki vamwe vaibatanidzirwawo totizwawo navo mubereki kuti pamwe azoziva kuti ari kupi. Saka vanga vane different categories. Asi zvaiitika ndezvokuti tine vamwe vana vamwe vaibva vane nhumbu, vamwe vaibva vakabereka mwana wake, asvika kuya onzi iwewe chienda kutraining, mwana uya oitwa sei. Kune vamwewo zvineiwo, because you could find any situation muhondo. Vashoma vanenge ati vakazvarirwa ikoko vakazotanga chikoro vari ikoko. Oho, nditanga vari vadiki. Yanga iriko category iyoyo yevanga vaienda kucreche. But the creche would not come under the education department. Vatoto ndo vaitoenda zvikoro depending kuti akauya sei. Vamwe vana anangojoinirawo mumagrupu anenge achienda, vamwe kumabhodha, vamwe vaingoenda iri group. Osvika vanzi mimi because like I said, macamp mazhinji aitorwa as refugees camps, not camp freedom fighters. Wabva wazotrainwa manje now you are freedom fighters. But those who were willing to go for training, vakazodzoka vasina kutrainwa, ndo amunozonzi vava manani cadres, vakazoitwa vetting manje. Okay, so after Chindunduma, what was the program like? Kuti mwana akura apedza chikoro, maivadzosera sei kusystem? System ipi?
society. Alright. Vamwe basi kuti vakameta tonga kwa dzinhu. Zvaitika apa ndezvekudai. Vana vamunoona vamwe tati ku president department mapilot, maengineer, air force chichi vaenda ikoko. Vamwe vaitobva vachitotumirwa like mapilot kueZimbabwe kuyeka vaitumirwa kuEthiopia. Ethiopia, those people who were pilots, my products edu. Vamwe vaitotumirwa kunana Denmark. I wouldn't want to mention names because I'm a dara vanzoti rutidzikisira. Vaenda kuDenmark yotraina ma-teachers. Mukaenda kunana Shamba kuyaka. Kune ma-NGO aibatsira nguva iyoyo vakatozouya uko. So those children vamwe vakatoziguma atova mashefu varimo ma-army commander umu. Tinavo ma-products edu. Chokwadi, even president department vakawanda. But vamwe tatowana sekuru. Ndo vatonga tuna advantage because they could be accommodated ma-professions the government akawandisa. Pamakadzoka imimi mauya nevana. The first time you meet your parents. Zvakaitika ndezvekuti ndadzoka personal. Ndakaenda kuShamba. Akauya kuShamba vanga vari mai vangu. My dangwe mumba medu vanonzi Lincoln Bhila nasekuru vangu vanozorwa namai vangu. Vakanzwa kuti ndauya ndabva kuShamba ndiri pa88 Manika Road paheadquarter papa. Ndobva vauya. Ini ndabva kuShamba ndichiya kutsvaga logistics for those people vari uko. Saka vauya sekuru nemukoma wangu. Unongoziva ivo ndo vanenge vachishushikana chaizvo, but isusu nguva iyoyo taisati exactly. Voti zvino toita sei tadii kuenda kumba kuti nditori nemission andambouya nditori nemission ndatosiya vana uko vane nzara uko. Saka tichazoti ndobva vaenda asi vaziva kuti ndiri mupenyu. Mai vangu ndo vakazouya kuShamba from Chipinge. Andikataura kuti amai ngatichidini handitese kumusha. Saka munoziva nguva iyoyo vanenge vachitokutya. Instead of being happy vanokutya. Because zvandataura zviya zvokuti ndomboti dzokei kuti isusu tainzi tinonyunguduka. Zvaitika ndezvekudai. Handi munoona road iyo. Tichikrosa road handi tonosiya tsoka. Tasingani tichidai taenda nereverse. Iwo wauya ukaona tsoka dzanofunga kuti vaenda uko. Saka wakatera ukaona. Aona. Saka manje taenda kumusha I had to vanouya achifara vanhu chichira. Asi zvakazoitika manje. Makanyunguduka. Ndakazoti ndakubva kumusha manje. Handina kuzodzokera kupi kuShamba kuya. Ndobva ndaenda kumba ZANU-PF accommodation yanga iri kuHighlands uko. Ndakuenda ku88 Manika Road every morning mautotsvagirwa zvokuita zvimwe. So I abandoned that. I'm sorry about that. Ndo pandakazoenda kupresident department manje. Tisi takatanga kushanda nevarungu kuno yainzi special branch iye. Ndo kwandakazoguma ndaenda manje. Saka makaoneka kumusha kuti handa kuenda. Kana makonyungudika kubva kuChipinge. Tineta kuoneka. Mune zvakanaka uchanyungudika. Unooneka. Amai yako nazora chichema. No. Andangariri. Saka pamaifamba muchibva muHarare muchienda kuChipinge kwasingatombobata here kuti Sami wachipo. Kuti ndiye royo. It gradually became normal kuona nehama. Asi achisi chinhu chacho kuti utoti
But unazoti with time woziva kuti any war veteran you see who has gone through different circumstances, different situations, inguva kufa chako inguva isati yakwana haufi, no matter what people vachikushuira, but isati yakwana haufi. Uyu munin'ina wamataura ndiwo mudumbu rimwe chete nama. Ndiye anonditeedzera. Andi mubvunzo wasekuru namukoma newamai pavakaitanga kukuonai vachikubvunza nezvemunin'ina vaiti chii? Ndaivataurira chete kuti ndakatrainwa naye, asi after training handisi kuti akazoendeswa kupi. Why? Because hondo iyi haina ifamily shoma dzisina munhu akaenda kuhondo, ifamily shoma isina munhu akafa muarea imomo, and uyewo munin'ina wangu haasi ega, vakawanda vataenda navo chikoro, vataenda navo kuchechi, vataenda navo kupi, vasinawo kudzoka. Saka hachisi chinhu chekuti it was exceptional, asi mubvunzo iwoyo, because zvakasvika kuti nemaparents edu vakatozofawo vasingazivi kuti ari kupi. Tese tirongoshushikana kuti but chii chakaitika, tese tiri kushushikana. Ndo saka ndati government dai yawana nzira yekuti kana pana anoziva kuti mwana wakwanhingi akafa ndinaye, dai vanhu vevo vaita come forward, because zvinoitika ndezvokuti zvakawanda zviri involved zvinogona kupoliticizwa, isiri politics, chiri chivanhu. Nakamashandisa word rekuti closure, and zvinoitika kazhinji ndezvokuti munoona kuti ndoti inini munin'ina wangu akafa, mhuri yangu vanoti zvaakafa saka tinowanei, and hurumende might not be forthcoming because zvine cost. Very complicated, but you deal with situations as they come. Munin'ina ainzi chii zita rekuhondo zvichida pana comrade vakafamba naye vari kutoona kuti uyu ndicomrade biyangu handingaregere Bhila achitambura nemunin'ina wake inzwa kuti akafira. Memory yangu kana iri correct ainzi Gringo. Gringo, yes. Because zvaiitika manje ndezvekudai, vanhu vazhinji vakaenda nokueastern border, toti kuisipungabhera kwandiri kutaurako, vanhu vaizivana, because zvikoro masecondary schools at that time anga ari mashoma. Waienda Mount Linda Chikore, Mutambara, St. Augustine's, nana Hazel, what aniti. Saka vazhinji taizivana. Munhu aigona kuenda kundofunda kuchikoro achibva kunyanyadzi, aigona kufunda kwaMutambara achibva kuChipinge. Saka taizivana zviya zvokuti kutresa kuti nhingi uye akafira kupi cannot be a problem. Handitya sabhuku mati vaindi sabhuku vane vekuchengeta sabhuku Nyakatsare zvakaitika ndezvokuti after independence ndakamboshanda kuMBCA, Mission Bank of Central Africa. Ndakatoshanda nomumwe munhu aibva ikoko, akati ndinovaziva sabhuku avo, ndichingoverengera kuti at some point ndichaenda, and I owe them family, not iye, but nenyaya yekuti unenge usina maresources kuti uende koodi vamwe ndaitoonana navo kuZANU-PF kuti tinovaziva sabhuku, kusvika ndakatozonzwa kuti sabhuku yakadini akashaya. Asi ndine vamwe retired brigadier vaishanda muMinistry of War Veterans vakati vanogona kuti tizoenda tese kuarea iyoyo, because hondo iyoyo yedu iyoyo yaizikanwa navanhu vazhinji, vangaziva kuti chii chakaitika, vangari involved ndevapi, but mumwoyo mangu sabhuku ivo varimo, uyewo vese vaititakura mumwoyo mangu varimo, vese ana Chimbwido vakakuvarira varipo, ana Chimbwido vakakuvarira ipo paya, varipo ana Chimbwido vakafira ipo pahondo ipapo. Dai ndaiwana anobatsira kuti ndiendewo ndione zvakaitika, ndingafara, because belongingness yandinayo neyekwandakarwira it's almost 50-50 nekumusha kwangu kwandinobva. Ndinotoziva kuarea iyoyo kudarika vamwe vanobvako. Handitika ndozvanga kuti mambo patide
But what is your last message to your comrades that are surviving and watching you? My last comment to the comrades, the surviving comrades, tapindwa nemweya usina kunaka, ukusawirirana. Ndinozviziva pane any society hatina kufanana, but ngatiregere kuitirana utsinye kana kusanzwanana. Tikadzoka kumasuro mweya watanga tinawo uyawo, dai uriwo mweya wataramba tinawo, vana vadzidze kubva kwatiri. Uyewo ini ndine belief yekuti ita exemplary musociety. Vanhu ngavadzidze kubva kwauri, vanhu ngavasakuziva neutsinye, nekuti iwewe pese ndiwo unoti ndini ndinoziva zvese, kana kuti pese iwewe ndio unofanira kunge uri pamberi, uri first preference. Ndirini ndingatopedzisira kuwana ndaziva kuti vamwe vangu vese vabatsirikana. Machembere, kune vamwe machembere like muno muHoughton Park, I make sure kuti machembere aya vawana kana kuti vashaya kana kuti vabatsirikana vachivimba newe. Ndine vakawanda vasingandikwazisi, asi unotozoshamisa kuti comrade Bhila kunoku ndaitawo dambudziko rakati, ndoti vanotozivawo kuti ndiriko. Saka zvinenge zvinhu zvakanaka kuti kana uri muarea vanhu vazive kuti kana pane zvakunetsai zvakati, endai kuna comrade Bhila. Kwete kuzikanwa neviolence, kwete kuzikanwa neutsinye, nekuti inini handinzarwo. Ndio message yandinayo. And inini I believe in kusiya legacy yako, and whatever you are doing, ziva kuti wa maintain dignity yako, hunhu hwako hunoramba huri intact. Thank you. Na comrade Hu makazomboonana? Comrade Hu ndine urombo kana achinzwawo ndiri kuno. Unditsvage comrade Hu. Ukaenda ku Ministry of Veterans vanondiziva, ukaenda ku ZANU-PF vanondiziva kukundiwana. Comrade Hu handizivi kuti mupenyu here kana kuti asi mupenyu. Ndatenda. Aya, ndakutendai comrade Obey Dzingai nekutipa nguva nekugara pasi nesu nekutaurawo nesu pazuva ranhasi. Thank you. Tinotenda. There you heard it from comrade Obey Dzingai. If you are watching this program and if you remember gandanga iri kunzvimbo yavataura, kana wakavatakura uri chimbwido uri mujibha, kana kuine vana vasabhuku vakatakura gandanga iri vanoziva nezvehondo iyi, tibatei zvichida. Tinogona kuzoti musi wamunosangana tinge tiripo zvakare, timboona kuti muchiri kugona here kuvatakura. Iye zvino takagara pazuva ranhasi. Ndingafara wakambonditakura nhasi. Asi zvazvinotakura kuti vanenge vakukutakura iwo. Handiri kuti wakanditakura asi yango yangu yekukutakura. Vana mujibha, vana chimbwido, makomredzi, ngatisangane pano chino chirongwa chenyu ilegacy yakanaka. Toziva kuti vamwe vanoti ina handidi kutaura nyaya dzekuhondo, asi regai nditaure kuti zvakakoshera vana venyu nemhuri yeZimbabwe. Hatidi kuti vana vakure vachiziva history yaHitler, yaMussolini, yekuIraki, yekuLibya, yaGaddafi ndiani, asi vasingatozive kuti mumba mavagere vanotoone rimwe gamba rinotoone mbiri kukunda vanhu vari kutaurwa nezvavo. Tiri kuno kuHoughton Park. Asi hamuna zontaura kuti namai makasangana kuti ndichimbwidi here kana kuti namai ava? Chakaitika ndechekuti zita iroro rekuti Mazorodze ndo rakapa kuti nditi munhu uyu ndinofunga tingawirirana. And uyewo ini ndinogona kutaura zvinonakidza. Saka pamwe amai vakafunga ndiri actor because vanoshanda kuNational Arts Council. Ndakavanyepera zvineiwo munhu ane muviri mudiki, asi zviri musoro mavo ndinovateerera. Vanondivaka zvokuti munhu anondinzwisisa. Ndingati mai ava ndakavapiwa naMwari. Tinotenda. Mukavaona munoti zvino vamwe vanoti anomugona sei murume uyu.
because vanhu vazhinji havandigoni havandiinzwisisi. I say my peace of my mind. Ndo saka vamugabe vakandisunga. Pandiye ndataura vanoti iwe autyere. Saka mai ava vainditi imi musadaro. Ndikati aiwa ndo zvinoitwa. Pandakasungwa ini mai ava vakati musatombobuda. Ndikati ndipe bhachi rinodziya ndiende. Handina kutsvagwa ini. Saka ndimai vanondinzwisisa. Ndakavaconvinsawo and tinogara zvakanaka chaizvo kune nyika yese iri kuona. Saka ndati madzimai vasiri mawo veteran vanogara nemawo veteran ngavatinzwisisewo. Varume vanogara nevakadzi mawo veteran ngavanzwisisei. Tiri vanhuwo nesu. Ndatenda. Aiwa kuna mai mazorodze tinoti aiwa tinotenda nekuchengeta gamba nekurinzwisisa nekuripinza mugwara zvasiyana nekwavo riri muhondo iyi but chandosati chekuti sacomrade obey vanoobeya maorders amai mazorodze. Tiri kuno kuHoughton Park on behalf of our camera person Elizabeth Nyaguyo and producer of this program Frank Wesere. Keep watching the program The Forgotten Veterans and remember to tell others about this program. Till we meet again on another informative, emotional, painful program. Stay tuned. Bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo yewondo abata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo yewondo abata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo abata imanya manya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.